nemwana tinotambura pana vangu muzukuru ukana kuti mutenge porridge chairo usiri porridge tairaramira kupi iwe zvirespect okuzviwa respect yourself mutipedzera mari kudoro here imari yako here ndati mari yako here kutenga doro racho imari yako tiri murenyu munofanira kuti chengeta muchititengera chikafu ndiri muri yangu iyi munhu ana aiwa ndindakati vana vako vafamba achimitiswa ino atingodzva asana yenyere avazi vangu handina mwana anomitiswa ini unzvinzo uchandifanisira ndikakuzenyura chibudzi chenyu chiri kuringa ndechangu futi siyai doro muchogondoro ndinonga ndakuda kuti aikadoro rindopenya chiendai moda ndorasa ndorasa mani rasa ndorasa amaya bani baba haisi nyati yangu here yaraswa nemuzukuru wedu yaraswa nemwana anoziya mwana wani muzukuru wedu mwana anorasa nyati nyati unoza mari kunetsa zvakaita seZimbabwe ana zvaanoziya nditaye mari mungupabva panapa ndechimuzukuru cha handirasirwe doro kutorasa doro kutofarisa rovai pasi titende kupi ko muzukuru kunetsana nevanhu inyati yamarasai donza bhegi rako yako iyo hakuna kokupinda handidanana nemunhu anorasa doro unotamba nezvinhu zvingatamwe nazvo igoridhe iyi ndikarimwa what I feel you feel what uya mzukuru nyanza kwendee nditoziziva amona pakanya apa pakuti ndikukuziva zvakaoma ndikukuziva ukaramba utomira panapa ndichakuisa runyoka ndadibva pano andenyi kwamoyo endai andenyi hamba mufambe bo tiri kutsoka namapurisa iyo ndatifamba mani satongese muvako indavuti ndiita violence